Tinokwasai mose muzita raJesu Kristu. Tinotenda Mwari muzuva ranhasi, Mwari vachitibatsira. Tichada kuti tingotaura nyaya yekuva a right mental attitude towards the word of God, kana kuva nemaonero akanaka, positive attitude pashoko raMwari. And masikati ano tinoti unofunga kuti Bible chii, uri paunoona shoko raMwari uri kuriona sechi. Uchaona the way you see it ndo zvinodetermine results auchawana. Uchaona kuti vazhinji vachiona Bible they take it as a book of moral standards. Vamwe vanotora Bible as a motivational book. Vamwe vanotora Bible sebhuku rinongonyorwawo like rakangonyorwawo kuti tingoziva kuti ningi this one akabereka this one, uyu akabereka zvakati yakadayo. But ndoda kuti ndivhure scripture ndione umwe munyori anoratidza maonero anoita shoko raMwari, gospel. Paul anotaura nyaya yekuti iyo muna Romans chapter 1 verse number 16. Paul says, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. So Paul kwaari ari kuti the gospel is power unto salvation. Ndo maonero ari kuzviita. Haasi kuona as a historical book, haasi kuona sekunge dzingori ungano, but ari kuona as the power of God unto salvation. Masikati ano kana panguva ino ndingada kuti shoko raMwari isimba raMwari rinoponesa. I am agreeing with Paul that the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword. Shoko raMwari usarirejusa zvako. God is not a man, Numbers 23 verse 19, that he should lie, neither a son of man that he should repent. Saka kana apa shoko anoita muranda weshoko iroro, anomira behind that word kusvika azadzisa shoko iroro, according to Jeremiah chapter 1 verse number 12, for I am watching over my word to perform it. Saka Mwari break covenant, Mwari break zvaanenge ataura. Asiyana nevanhu vanotaura kuti aiwa kutamba hangu mafana ndanchitaura. But when God speaks something, anenge achitorevesa and anozvizadzisa. The Bible says in the book of Psalms 89 verse number 34 and 35, God says, is not my word like fire? Is it not like a hammer? Psalms 89 verse number 34 and 35, my covenant I cannot break. I cannot alter the thing that has gone out of my mouth. So Mwari havashandure chinhu chabuda muromo mavo uye havabreke covenant yavo. So panguva dzino tinongoti, so what you need is to have a positive attitude towards the word of God, because the right mental attitude towards any divine promise of God will bring that promise to pass. No matter what the promise in the yipi, but if you have the right mental attitude, if you believe the Bible, if you believe the word of God, une faith kuziva kuti right shoko raMwari rine simba raraitongo rinaro. Mwari pavakati let there be and there was. Ukazvitenda izvozvo kuva ne right mental attitude, then you shall see results in your life. So you shall see kuti iye zvinezvi vanhu vakazara kusatenda. And the Bible says in the book of Hebrews chapter 11 verse 6, without faith you cannot please God. And Hebrews chapter 4 verse number 2, Bible unogona kuprovera kuti munhu anogona kuparidzirwa vhangeri but over atadza kuwana results. Why? Because atadza kuvhenganisa nekutenda. So what you need is to have faith in God. And how do you receive that faith? Faith cometh by hearing, hearing by the word of God. And remember, the just shall live by faith. Tinorarama nekutenda in the word of God, knowing that Mwari vanokoshesa shoko ravo. Bible mu Old Testament ndombeverenga nyaya yekuti iyo papa namambo anonzi iye Abinadab. The ark of the Lord yakagara mumba maAbinadab for 20 years, but hatina kumbonzwa about the testimony, hatina kumbonzwa zvakaitwa in that house. But yakazoti yatorwa, then in the way ndo patinozoona Uza akaedza kubata areka, then akadona akadaiwa akabvafira ipapo. David akatya, then akabhabha apa areka kuna anonzi Obed Edom.
yakanogara for 3 months, but pakaita matestimony aityisa mumba maObed. Saka chii chasiyana yapinda mune imwe imba 20 years, mune imwe imba yava kuropafadza 20 years, no testimony, nothing. It was attitude towards the Ark of the Covenant. Maonero aunozviita. So toona kuti it's all about having a positive attitude towards the word of God. Unofanira kuti uchiona shoko raMwari as nesimba raro, not kuedza kuda kunomixa nezvimwe zvinhu, not kuedza kuda kunzwa kuti uyu anoti chii, umwe anotayawo ma-days of miracles are past. Some they are saying I see inspired, I are inspired. But let me tell you, the word of God is living and is powerful, is sharper than any two-edged sword. What you need is the right mental attitude towards that word. Utenda kuziva kuti Mwari kana vataura chinhu vanochizadzisa. Mwari havanyebi, uye Mwari havatendeuke, uye Mwari havakundikani. When God speaks, vanotosimbisa zvinhu izvo. Saka doko kana favor naMwari, vatore pashoko ravo. Just take God at his word. Ungopinda pamberi paMwari kana kuti pana Mwari uchiziva kuti right, Mwari makataura zvakati. Kana ukangoenda pairi with an honest heart, then Mwari vanobva vaperforma zvavakaita. But generation yedu yakabviswa pashoko raMwari, tikaunganidzwa pamatradition of men. Vamwe vanoti the days of miracles are past. Mwari havachagoni kuita zvavaimbosiita, zvichiita songe ameno. But I believe that we are in the days of miracles. We are in the days of exploits. And talk on Daniel 11:32. And but they that know their God shall be strong, and they shall do great exploits. So we shall see to tiri generation yekuti kana ukanguwa une faith, une right mental attitude, wakamira pana Kristu, zvinhu zvese zvinogoneka. And Christ is the word. Hapana chinoramba naMwari. Ndosaka Jesu vaitaura kuti one time, this is impossible with men, but with God all things are possible. So have a right mental attitude. Believe God. Trust God. Just know that God is not a man. Mwari haana kufanana nevanhu, but God is the great I am. He is not the great I was, nor the great I will, but I am now. Just have a positive attitude. Wobva watenda kuti Mwari vanogona kuita zvavakataura. Uchaona ma-results, uchaona ma-testimony. Anotaurwa muna Hebrews 11, unonzi pane vakaita zvihombe through faith. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vakukomborere. Just have faith in God, have a positive attitude. Utenda kuti Mwari zvavakataura vanogona kuzvizadzisa. He is faithful kuti vazadzise zvese zvavakataura. Uye the Bible is a motivational book, is the power of God unto salvation. Jeremiah 29 verse number 23. Jeremiah 23 verse 29 says, is not my word like fire? Is it not like a hammer that breaketh a rock into pieces? So the word of God is like fire. Just chimunya Bible, but it's like fire. It's like a hammer that breaketh a rock into pieces. Mwari vakuitire zvakanaka, mukomborerwe.